Madoka ChiRemabuja tauya ano Nhau dzanyasi zuwa rogumi nosere mwedzi uno wa Zvita amakore 3 kubva wamoshande wabuditsa izvo wakafirefeta mukugwarashiwa kwevanhu nemasoja zuwa rokutanda romwedzi waNyamavhuvhu idi zvakatooma. Nyasi tiri kutandira kwedu nokumudze iyo kuno nyaya iri kufadza musha unochengeta wapwere wanenge waribe wanowachengetawo Home of Hope unoritiwa nocheche yo United Methodist pabodzi no Fairfield Children's Home iri kwaMutasa. Zvese zvapuwa mari yakabatana inoita zviuru zvomari yekuAmerica 10 zvomari yabva kucheche yo United Methodist iri kuBritain. Aiwa tinowatenda tiwaruvira manja idi ndo kuita kari mubhokisi chaiko kuri kuitika wapwerewa, tinozvitenda izvi. Mambo uya atagokunyepai kuti agoreketa zvokubisiwa kwehurumende iyi atopinziwa mushishi kureketa kuno Chiwenga nozuro uno agoburika ari kureketa ana mambo kuHICC achireketa kuti mambo uyu anofanira kuti abisiwe pachigaro nokuti zvaakareketazvo zvinoitirwa ba muZimbabwe. Aiwa idi chokwadi mashoko anovhikika ba nokutoti ipapa rinenge ratosvika. Wana mambo wari kuramba wachindopinziwa mushishi kureketa kuno Mhanduwe kwaya agonzi ada kusungiwa paanoboyiwa nemapurisa nokuti aribe kuenda komangara kumapurisa so zvaakanzi anofanira kuita paakapuwa bhero idi zvakatoita kuoma chaiko. Ticharamba tichiringa edu kuti zvinopera sei, asi tiri kuziva nyaya yache nyaya yekuti akaenda kumuzinda wehurumende yekuBritain kokumbira kuti kuisiwe zvinhu zvinoita kuti hurumende yekuZimbabwe iremekedze kodzero dzevanhu zvakatooma. Kwaburika kuti kwai purazi romurungu ari kubisiwa kuKaroyi, munhu ari kumubisayo mumwe womakuru wamasoja ari kenere ikweyo. Zvakatooma mabi angu, unosaya kuti kohoko naye zviri kuramba zvindodari, wanoreka neiko kuchinja mushombo yawo maitiro wanhu wawa. Ticharamba tichiringa kuti zvinopera mushechere. Tiri kufara kuti kwai mapurisa edu abatsirwa nomapurisa anochengeta mhuka Zimparks kubata matsotsi akagobira vanhu mubhazi rokag avo wanga wari kuenda kuChirundu. Kwai vanhu wanga wabiwa mari inoita mari yokuAmerica zviuru 20 chaiwo, wakasiyiwa wari mukuna zvokuti paribe kana mubodzi akakona kutiza idi zvakatooma. Manyadzo akadari aiwa anoita bazvisvinu. Tototendawo National Parks wakakwanisa kuwabata apa zviri kunzi wagosenzesa kakamera kochidhironi chaiko kuti wagone kuwatresa wakawabata vanhuwa. Izvi tinozvitenda, izvi toti dai zvaramba zvienderera mberi. Magweta anoita kodzero dzevanhu agoreketayo kuti akukunyorera hurumende tsamba kuti ichinje zvayakanyora zvokuti mapasipoti evanhu vese akupera kusenza gore ra2023. Izvi tinozvikudza, tamirira kuti tigombwa kuti hurumende ichapindura chere kana kuti vachawaendesa kumatare, toona zvinobuda kumatare ko. Munyaya iri kuhwadza kwai kuno kiriniki yokumuzimwane yatoita kupfiwa kureketa kuno nokuti wana mukoti wese warume newakadzi wari kubhinyiwa nozvidhoma. Paribe agoziva kuti zvidhomazvo ndezvani kana kuti zvabvepi kana kuti zvirimbotekaira sei, watosvika pakutiza nokuti wapfinyiwa nazvo. Idi zvakatooma, unosaya kuti huroyi hunodari kunyangadza vanhu vari kubatsira vanhu, nzvimbo yekunyangadza vanhu vari kutadzisa nyika yese kuti iite zvisvinu, hunhurudzi hwakadari unotozvisayawo. Bato reMDC Alliance riri kuramba richikwiridziwa kureketa kuno kwai ragokokiwawo kumusangano EU Business Forum Summit uchaitirwa kuBrussels. Ipapa kwai watungamiri wenyika dzomuAfrica wese 54 wanenge wariko pabodzi nowakuru wenyika dzokuEurope dzo wanosvika 21 wese wanenge waripo. Aiwa uku ndo kuremekedziwa chaiko uku. Takutomirira kuti timbwe zvinenge zviri kweikweyo kuti zvinenge zvireketeka sei, tiringe dziri kuitika pasi rese. South Africa kwai yagonzi ichagopa tumushonga todziwa mupengo tunosvika mamiliyoni 2 koJohnson & Johnson kunyika dzomuAfrica. Toramba tichitenda wakoma wari kuita izvi kuti wamwe wese wakonisewo kubaya wanhu wawo zvakanaka. Tiri kufara wanhu wokuFrance wakabatiwa kuMadagascar kuti waida kuita zvokupidigura hurumende ikweyo kwai wagopiwa makore akawanditsa okugara mujeri. Toramba tichizvikudza izvi dai zvatoenderera mberi.
mumwe muzvina mabhiriyoni wemari yekuAmerika anonzi Erdogan kwayagoti achagopa nyika dzomuAfrica tumushonga ahodziwa mupengo kunosvika mamiliyoni 15. Aiwa, tinomutenda, tinozvikudza, toramba tichirwera manja vanhu vanoita zvekudari kuti tiponewo tese takawanda. Ichokwadi dziwa mupengo raita kuvhiringidza vanhu chokwadi kuIndonesia kureketa kuno chitsuwa chawo choBali kwai muna 2019 chagoita vanhu warendo vanosvika mamiliyoni 6, asi hwendo huno gore rino chandoita 45 basi. Idi zvakatoita kunyangarirwa chaiko, toimba kuti wachazvikonawo kubudika kuti waite zviri nani nokupfumvurako. Idi zvakatooma. Kwai Britain izvezvi ndo yakutonga panyaya yodziwa mupengo rakabuda rinyowani rinonzi Omicron. Idi zvakatooma mabi angu, totoimba kutoti wachaita zviri nani. Idi ndosaka wokuFrance wagoita kuwapfikirawo zvawangu watiitirazvo. Idi zvakuwahwadzawo kureketa kuno. Wamwe waimbotambira kiriketi womuSouth Africa pabodzi pouno sangano recricket SA kwai wabatiwa kuti wanoita nyaya yokusarura ganda. Zvakatooma mabi angu. Iwo wari kubhizi kuramba izvezvi kuti paribe zvawanoziva zvinochokuita nokusarura ganda, asi umbo hwakaburika maitiro avo, zvinhu zvese zvakandoburika kuti wanoita zvokusarura ganda. Toti pasinawo pasino chikarabha, pasi novanhu vanoita zvakadari. Idi tiri ipapo zvedu. Aiwa, tagumira pano kwaNyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau, tiboya nemuso muvhuro.